Ndatobatwa neconfusion manje kuti zvino ndochidii. Kana vaimbi vakuru vakarira zvakanyanya sana Hweje vachiti hakuna mari ndiri kuwana 80 dollars. Ko ininiwo zvangu ndochijoina here kuZimura kwacho kana tongosiya zvakadaro chero zvazvaita bhurugwa rebenzi. Unonga wakuchitonetseka kuti zvinhu zvacho zviri kubvepi zvichiendepi zvinhu zvedu zvemuZimbabwe nhaimi wedu wee. Mwari ngaatibatsire zvimwe zvacho. Avawo vekuZimura vacho vanouya vachizvidhifendawo vaimbi vachicomplaina saka unosara waapakati manje kuti chokwadi ndechipi chii chiri kutora nzvimbo tiri kubvepi tichiendepi sevaimbi senyika asi chinondirwadza ndechekuti vaimbi vakawanda vari kuzofa vari vanatsuro zvisingaenderani nebasa ravakaita. Zimura iyoyi ndiyo yatinodzokazve tonongedza nekuti ndiyo inonzi Zimbabwe Music Rights Association. Kureva kuti ndo vane chekuita nemusic, ndo vane chekuita nevaimbi. Saka kana munhu achizosvika pakuvigwa ari tsuro iye akamborira akamboita zvinhu zvine mukurumbira. Hongu tinozviziva kuti kune mweya yerudzi, mweya yeurombe, kune vasinawo kurongeka. Asi Zimura ngaichiregawo kubatanawo nemweya yeurombe, nemweya yeurombe hwekwanguyo kumusha kwangu isingadi kuti ndisimuke iya Zimura yobatsiridzawo. Ipapo kana zvichiitika hama dzangu zvakataurika nezvatiri kunzwa izvi maungira aya zvigadzirisei vana baba kuti musava neropa rakashata pamusoro penyu. Kudenga kuna Mwari anonzwa, kudenga kuna Mwari anoona, kudenga kuna Mwari anopindura nemoto. Zviya zvatinoverenga musoko raMwari zviya zviya hazvisi zvekunyepa zviya zviya. Kana vanhu vakaramba vachingocomplaina pamusoro penyu, mberi kwenyu kunoita gomba, mberi kunoita rima.